Panguva inoyi vanhu vobuda vachiti VP Constantine Chiwenga zvavaida zvaita manje. Panguva ino zvakunakidza muZANU-PF. Chiwenga paakangogona, aiwa panguva ine akunyatsoziva kuti malubosi akamboparadza vamwe akanyatsokusvika akanomavhara, ende panguva ino munoona nesecurity yake iri very tight. Chiwenga hangowanikwi pese pese, hangodyi pese pese. Sanapinda mashoko okuda panguva ino vanhu vachibuda vachisapota VP Constantine Chiwenga vanyatsokuona kuti mamoves ake panguva ino ari kunyatsoratidza kuti aiwa they are now fruitful. Panguva ino VP Constantine Chiwenga zvaari kuda zviri kuita step by step. Don't forget to subscribe or like on the bell icon. Karina Mujati anoposta this picture. Chiwenga achisvika paZANU-PF headquarters obudanyira achiti good evening Zimbabwe. Let the one who watered also be watered. Mukanya Chiwenga is the next president of Zimbabwe. After all, yet he not watered that trembling Gawad. Emerson Mnangagwa. Was it not Chiwenga's hand in 2017 that lifted the filtering idiot? Would ED and his caravan of Vene immigrants, Kudata Gure, Masimirembwa, Daniel Garwe, Ziambe, Akuris, Aguziria, and those beautiful and hapless twins, Sean and Collins, ever they strut around with the cheap, arrogant they flaunt today? Thomas Karubuda panguva ino Karina Mujati achiuya achindosa VP Constantine Chiwenga achiti aiwa ndiye the next president weZimbabwe wamuri kuona, achiti vamwe vese vamuri kuona panguva inoyi vari kuflaunda vachifara-fara. Panguva inoyi vana Masimirembwa, vana Tagure, vana Garo, vana Ziyambi, even vana Auxilia, even the Mnangagwa sons, they are flaunting panguva inoyi vachifara newealth. But munhu akaita kuti vavepo is none other than Chiwenga wavari kuuya panguva inoyi vachisadlina, panguva inoyi vachithreatena. Panguva inoyi tikuona kuti nezvaakuitika on the ruling party ZANU-PF muchionekwa kunzi the house hamusina peace panguva inoyi nekuda kudismisswa kuitwa ma2030 plans. Panguva inoyi achindosa achiti aiwa Chiwenga ndiye president wedu. Pinai comment section medu nzemafuniro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like.